madhokachere mabuja atauya nhau dzanyasi musomuvulo zuva rochimakumi mairi noribodzi mwedzi uno waKurume. Pasara mazuva 5 kuti tipinde musarudzo dzokutsiva vanhu vakabisiwa mudare reparamende nekumakanzuru munyika mese. Idi vanhu gadzirirai kuenda kovhota. Bato roCCC rakaita kuti vanhu vaite kuita kudichiwa nomufaro kumasvingo apo vanhu vakaenda kurujeko koteterekera rari yachamisa ikweyo. Aidi zvakaita kuita kuhwadza vazhinji voZANU-PF nokutoti vanhu vakaita kunga anadzika Mai Mavhaire chaivo vakatoendawo kopembera ikweyo vachifarira kuti mugwichoyu aite tusvino. Aidi wendo huno palibe chasara, charamba tichiona kuti zvichapera sei, asi tiri kuita kufara chaiko. Mai Khupe wagoitawo mureketo wavo nyasi wachireketayo kuti chamisa ndiye wari kutsigira musarudzo bato roCCC kwai bato rowanhu wagotokumbirawo vanhu kuti vavaregerere zvavakagoita, wakati zvinhu zvekare zvapfuura izvezvi vakuda kuti varinge kuenda mberi kuti zvinhu zvitekaire zvakanaka munyika mese. Aidi chiri musakasaka chinoramba chinozvimubvira kuti zviri kutekaira sei. Ipapa vamwe wagotoringa wagotoreketa kuti kana zvikadando aiwa palibe chakanyangara, chero aribe hache kuda kuzoita zvokuti ade kupuwa kuti maMP ache agopindawo mudare reparamende aribe kukwikwidzana noma-MP oCCC. Ticharamba takaringa iko zvinoperera izvozvi, asi zvinenge zvichanakidza pamberi pa. Trevor Ncube agotoreketawo pokare kuti kwai akasiya waMnangagwa bato rawo nehurumende yavo pabodzipo, akati iye akanga apoirihwa. Kwai kupoirihwa kwacheku kwaita kuti abengenuke pokare izvezvi nokuti asvinudziwa akuringira kuti zvinhu zviite zviri nani. Akagoti iye kwai waMnangagwa waribe chisvinhu icho vari kuita, asi pokarepo aribe kugoreketa kuti bato roCCC riri kuziva izvo riri kuitawo pokare. Aidi heno kuti ada kuti ana agotonge nekuti munhu wese paribe waari kuti ndiye musvinhu. Nyasi mapurisa anga akaita kuita kuzara padare rodzimhosva muHarare apo pari kuda kunzi paunziwe madzibaba oshanduko kudare rodzimhosva ikweyo. Nyasi dare rodzimhosva ratonyepiwa nogweta ramadzibaba. Gweta rinoita kodzero dzevanhu dog court kuti izvo madzibaba wari kugona kutekaira urwere hwavo huchakakwiritsa. Mapurisa aribe chaagoreketa, wokumatarewo wabvuma zvareketiwazvi. Ticharamba takaringa kuti zvichapera sei. Tiri mumapurisa nomumataremu kwai kuno vanhu wana woCCC kukadoma wasungiwa nemapurisa kuti kwai wari kutsvaga rutsigiro. Idi zvakatoita kunyangariwa, unosaya kuti kohoko naye mapurisa aya achigweta kuhunhu hwakadari. Dai wagoziva kuti kangoma kakariritsa kanogoparuka. Heno mabi angu ticharamba takaringa kuti wari kuzvipedza sei. Wamwe nyasi wagotokanuka kuti kohoko naye zviri kureketiwa nevanhu vezeki zvinyi, nokutoti ipapo wagoti kwai vanhu vanenge vari mapolling agents vari kugobvumiwa kutakura madzifoni, kutakura matochi, kutakura zvinyoreso kana nemapepa chaiwo pavanenge vari kuita basa rekuringa zviri kuitika musarudzo. Ipapa izvo zvinhu zvisiri pamutemo kwai ndo zvinenge zvichiitika pokarepo zvanzvimbo dzakaita sana Mbizo noana Kadoma wagotoisa kuti kwai kunenge kuine tumatende kunonge kuchiendesiwa ivo vanhu vari maajenziwa kuti kwai vagoungana ikweyo vachigoita kupanana mukana wekuenda koringa zvinenge zvichiitika musarudzo. Idi zvinhu tati tambozviboya isu ende zviripo pamutemo. Tichatorira kuringa kuti bato roCCC richareketa kuti kudini nozvazvo. Sondo rino kwai mutengo dhiziri unenge uri $1 rekuAmerica ribodzi nomasendi 60 kana kuti mari yomunyika $293 nomasendi 70. Peturu kwai inenge iri $1 ribodzi rekuAmerica $50 pabodzipo mari yomunyika inenge iri $213 nomasendi 40. Aidi zvakaita kunyangariwa chaiko, kwai yakwira pasondo kana kuderera pasondo.
kwai kuno magonyeti matatu anotakura peturu apfuta mwoto nyasi apawo nodzimwe dzimotika dzitatu dzabatanidzwa ipapo aidi zvakaita kunyangariwa. Izvi itsaona yaitika madoka zuva ano kunzvimbo yogranite side muHarare. Idi pakaita kunyangariwa chaiko, wazhinji wautorara izvezvizvi wakaita kubata musoro rubenyangayo. Kuno kambani yokuBritain inonzi Kibo Energy kwai yagotenga muzinda uda kubikiwa magetsi inozuwa kuVictoria Falls wakanzi Victoria Falls Solar Park. Kwai wagobhadhara mari inoita mamiliyoni 13 chaiwo kuti zviitike izvi. Aiwa, tinozvitenda, tiri kuringira kuti kugoita zvinhu zvisvinu kana zvichinge zvanyatsobudirira zvakanaka. Akambotamba bhora kuDynamos Stanley Chirambadare kwai agonzi aribe mhosva panyaya yekunzi aida kubhinya wapwere waaifundzisa kubanha bhora. Aidi heno kuti zvichapera mushekera kana kuti zvichaita kudini, ticharamba hedu takandoringa, asi tiri kuti atakanwa nyaya yache kureketa kuno. Mutambo nhabvu kuCapes United yakagotamba ikaita mangange 1-1 noBosom. Kwai Bulawayo Chiefs yakajiwa noHarare City nozvibodzwa 2 kuchibodzi. Cranbourne Bullets yakaita pokare chibodzi nochibodzi noManika Diamonds. Triangle ikaita kuwatsamura kuita kukwapamura chaipo 4 kuchibodzi chohwahwa. Aidi pakaita kunyangariwa, toti makorokoto kuno wakahwinawo. Tiringedzo pasi rese waramaposa wagotiwo zviri kuitiwa nowanhu zvokuti dhudhura zvirekerewe. Wagotiwo wanhu vanofanira kuti wazive kuti zviripo pamutemo zvavari kuitazvo. Heno kuti zvichatetekewa chere kana kuti zvicharamba zvindoitika, tichagokunyepai kuti zvaakuburika. Wanhu woChikoyi noChisani wari kuCape Town kwai wagoenda kumatarodzi mhosva wakatohwina nonyaya yawo. Wakati kambaniyo Amazon ireke zvairi kuita zvokuda kuwaka muzinda wayo waAfrica munyikayo. Aidi heno kuti zvichaita kudini, tichamira tichigoona. Kwai kuKenya wagopuwa mari nobhangi repasi rese kuti wabatsiridze wanhu wari munzvimbo dzakagojiwa minda nomadzomba. Aidi madzomba aya anga anetsa, kwai ipapa pawakutoita kubatsirwa kuti zviite zviri nani. Idi tinozvitenda tichiringira kuti kwedu nonzara yakaringirana nowanhu iyi, aiwa zvinoita zviri nani wakatipawo zvokuti tibatsirike nazvo. Senegal kwai yagoparura zviri pamutemo muzinda wakawakiwa unokwana vanhu vanosvika zviuru 50 chaiwo, wagonzi zita rawo Diamniadio Arena. Aidi tinoramba tichizvitenda izvi tichiti zviri kuita wamwe daiwo kwedu wagokopawo dhoiri rakanakidza rakadari. Zvahwa dzanyasi mukahatikidzwa kedu ndege yoBoeing kwai yaita kugwa chaiko kuChina. Pari bagoziva kuti pano wapona chere pa132 owanhu wangu warimo mundegemu. Idi toti mweya yawo izorore murugare wapfawo. Apawo hurumende yeChina iribe zvizhinji yagoreketa. Ticharamba tichingoringa kuti ichareketa zvizhinji chere kana kuti tigozozivawo kuti chii chaita kuti ndege iyi iite kugwa. Idi mabuja nyasi tanga tiri pazororo rokuSouth Africa rokodzero dzowanhu, tiribe kunge tasvika kumatarodzi mhosva, asi zuva ramangwana tichasvika kudare kwamutokori tigonyepiwa zviripo tichigokunyepai zvakazara tiri ipapo zvedu. Aiwa, tagumira pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.